Right, Mkomaseni, tirikusangana tiri panapa tichida kunzwa nhoroondo marara muri kuita mushure mekunge masangana nedambudziko rechirwere. Tinoziva vakawanda vanosangana nezvirwere izvi and vashomawo zvakare vanoda kubuda pachena vachitaura zvavakasangana nazvo, matangiro azvakaita, makundiro avakazviita nepavari pari zvino izvi. Saka chekutanga da kutendai nemukana wamatipa kuti tidzidzise vamwe ndochinangwa chandingati chikuru chepurogiramu ineyi, kuti tidzidzise vamwe zvichida ari kudambudziko iroro asi hasati akunyatsoziva kuti apa ndiri papi. Handiti vakawanda vangada kutanga kuziva kuti munhu watiri kutaura naye anonzi ani. Okay, inini zita rangu ndinonzi Stanley Sibanda. Ndine makore 45. Ndakazvarwa kuBulawayo kuMpilo Hospital. Ndikadzidza ikoko ndikakurira ikoko. Ndakazouya kuHarare kunoku muna 2005 ndokwandiri nanhasi. Handiti nyaya tinotitaura naye panapa inyaya dzakatarisa neutachiwana hweHIV zvimwechete zvakare nechirwere cheTB. Imimi pamakazotanga kuziva kuti aiwa urwere hwandiri kurara kuti chirwere chandinacho panapa HIV zvakanga zvaita sei? Okay, right, muna 2004 ndaiperekedza vamwe sekuru vangu kuBulawayo vairwara vachinorapwa. Saka kwakuna dokta anga aripo kuBulawayo ikoko ainzi Dr. Dickson, anga ari murungu. Ndo mazuva akatanga kuitwa zveOI clinic kana kuti zvemishonga yemaARVs. Saka vaiti vakatesta munhu then vobva vamendesa ikoko OI clinic ichangovhurwa. Saka Dr. Dickson uyaya anga atesta sekuru wangu vawanikwa vari positive. Saka vavarifeya kuti vaende kuOI clinic yekuMpilo kuti vonotangwa mishonga sezvo yanga yaibva kutanga. Saka mukuperekedza sekuru wangu vachinoitwa macounseling sessions, kwangu ne macounseling sessions 4 aiitwa. Saka pane zvakaongororwa nadokta kwandiri akabva andidhonza pasaiti akandiudza kuti dai ndandiri iwewe ndaitestwawo futi. Haana kundiudza marizini acho kuti wai chii chaangaona kuti azondiudza izvozvo, but sachiremba pane zvaangaona kwandiri. Saka mazuva ekutanga handina kunyanyozikoshesa stereki zvavakataura izvozvo. Pandakazodzokera takunoita yekupedzisira H4 yacho yatinoti ARV4 icounseling yacho iwe, ndopavakandiudza futi same thing iwe. Saka ndakazozvifunga ndiri ndega ndikati maybe pane zvavaona, but ndandisingarwari, ndandisinganyanyorwara. Saka ndakabva ndaenda kuNew Start Center kuBulawayo ndopandakanotestwa. Saka vakandiita macounseling session, vane macounseling anoti avanoita munhu asati atestwa, kuitira kuti kana akatestwa akabatwa aine utachiwana anozvigamuchira sei. Saka ndakanotestwa ndikaonekwa ndiine utachiwana hweHIV. Saka kuti ndizive kuti zvakafamba sei, ndakawana sei, handitomboziva, handina kunyanyotsvaga stereki just because netime yacho iyoyo HIV yaityisa. Ndandatyawo nekuti taifunga kuti ukabatwa neHIV makore acho iwawo watomirira kufa. Saka taizvitora sedeath sentence kuva HIV positive. Saka ndo matestirwo andakaita inini. Makanga mane mudzimai here panguva iyo? Inguva iyo ndandisati ndane mudzimai. Ndandisati ndane mudzimai and ndanda kushanda but ndandisati ndaroora hangu, but vokufambidzana navo ndo vandandinavo. Pakazonzi nachiremba uyu ndida kuti dai ndanga ndiri niwewe ndatestwa, makambonere nini kurwara kwamaita? Ndandisinamborwara kurwara chaizvo, ndandisinamborwara, but chandadanoitisa inini kudzikira, then chandakafungira stereki chavaonekwa nadokta marashi, ndandiri mafascial rats, marashi aingobuda opera obuda opera, ndo zvandiri kufungira kuti ndo akaonekwa nachiremba. Pamakatestwa kubva maonekwa kunzi muri positive, makazvigamuchira sei? Nditorei pazuva iroro makatarisana nakansera maresults enyu abuda obva azokutsanangurirai, makazvigamuchira sei muchibva ipapo muchienda kwamaini? Nguva yacho iyo zvava zvakaoma, ngati ruzivo nenguva yacho iyo kuma 2004 2005 rwanga ruchiri rushoma. Saka HIV yaityisa, and time yacho iyo zvekuti HIV zvava zvisingazivikanwi stereki, yainzi AIDS. Yaityisa zvekuti munhu anayo aitotyisa kana kugara naye kana kudya naye kana kumhorosana naye muchibatana maoko, zvaitotyisa.
saka zvakandibata stereki ende ndo stage yekuti vakawanda ndo pavari kupararira ipapo just because vanofungisisa stereki nenyaya yestress zvakawanda zvinoitika nenguva yeacceptance kugamuchira kuti ndo zvandanazvo kunonetsa kuvanhu ndo pari kupararira vanhu vakawanda ipapo kana neniwo ndakapinda stage iyoyo but nekuramba ndichidzidziswa naDr Dickson kuMpido Hospital zvakandibatsira kuti ndigamuchire even nemacounselors akanditesta kuNew Start Center kuBulawayo zvakandibatsira kuti ndikurumidze kuzvigamuchira although zvakatora nguva refu stereki ndisati ndazigamuchira but ndakazogamuchira hangu nekufamba kwenguva. Munhu wamakatanga kuudza kuti ndozvadambudziko randasangana naro ndiani ende akati chini? First person akaziva ndiye sekuru wangu andaiperekedza then pandakazodzokera kumba wandakakwanisa kuudza muning'ina wangu ndiye wana ndakatanga kuudza iyeye ndiye akandiperekedza kuita neyati time yacho iyo wainzi kana wabatwa HIV positive unouya netreatment partner ndo paunenge uchiita counseling unofanira kunge une treatment partner yako saka ndiye andakaenda naye muning'ina wangu saka ndiye akakurumidza kuzviziva iye akazvigamuchirira pachake but ndakuzoudza vamwe manje ndakazoona kuti stigma iripo vakatanga kundistigmatize zvinhu zvacho hazvina kuzomira mushe but ndinotenda ndichiripo. Kana muchiti kustigmatize kachirungu tinokuziva kuti vanhu ivava makaudza vakanga vako kuitai sei zvava inova ndio stigma iyoyo but tinokuziva kuti chii chavakanga vako kuratidzai kuti ichi nechichi chichimamaza kuti apakapa vanhu ava vakundisarira vachadai nezvavo right yatinoti stigma and discrimination kusarudza munhu nestatus yake saka ndaiita kunge kakusarudzwa especially even ndingati hama dzepedyo ndo dzaindisarudza stereki iyo yandambotaura iyaye maybe yekuti unenge wakupiwa zvinhu zvako wega zvekuti zvinhu zvaunoshandisa nyati ruzivo futi rwari ruchiri rushoma nezveHIV vanhu vaifunga kuti inogona kufamba kana kumhepo chaimo saka even nezvinhu zvatinenge tichishandisa kana plate yaunenge uchishandisa unogona kuti ukashandisa plate mumwe munhu akaishandisa anogona kutora HIV vanhu vanga vasati vane ruzivo rwakanyanya kuwanda stereki saka ndakasangana nazvo izvozvo zvekuti even kumabasa tinenge chiita unenge uchinongedzwa kuti munhu uyu ndozvaakaita ndakasangana nazvo futi izvozvo ndaishanda kuBulawayo ndichigadzira kambani yaiita zvemabhasikoro saka vakakurumidza kuzviziva then nenyaya kuti ndandisingadi kuti ndirambe ndichiviga status yangu ndakabudisa status yangu but ndakaona kuti futi zvakakonzeresa kuti ndisarudzwe stereki pahama apa musingataura zvenyika ndinezita akakuitira zvamanga musinga expecti ndiani panyaya dzestigma idzi ndinozopegana kupedza kuti but Robert but ndo zvaanga nditi here ndirifunza kuti pamwe ndiye munhu anitasi angatonzwisisa akakuitai sei right ndakutaura mainini wangu chaiyo nenyaya kuti inini time yacho iyoyo ndandaanherera ndandisina vabereki vanga vashaya vese saka ndandiri mumaoko amainini wangu muning'ina wamai wangu pane shoko ravakandiudza kuti nanhasi richiri kundibata nanhasi saka ndichirwara time yacho iyoyo ndiri mumaoko mavo vaigara nemurume wavo bamunini wangu vakandiudza shoko rekuti ukafira pano tinoita mhosva nevanhu vekumba kwenyu kwababa wenyu saka isusu tataura nabamunini wako tafunga kuti udzokere unogara kumba kwenyu kwababa wako asi isusu tatasiya mumaoko mavo samai ndo vanga vaonekwa kuti vanogona kutichengeta but nenyaya yekuona kurwara kwangu kwandanda kuita vakandiudza shoko iroro rekuti ukafira pano pahama dzekwababa wako dzinotinetsa beta uende kwababa wako saka iso ndakazoona kuti kundistigmatize kuyakuya nenyaya status yangu sezvo vanga vakuziva status yangu nyati ndandisina nguva ndifunga ndine 1 week ndatestwa ndopandakaudzwa shoko rakadaro but ndisati ndatestwa ndaigara navo zvakanaka vaingondibata zvakanaka vachiziva kuti munhu asi kunzwa mushe vachindiitira zvandaida but pavanga kuziva status iyoyo chete ndopazvakabva zvachinja saka makabuda here pamba ipapo mushure mekunge vataura yes nyaya yati zuva racho the following day vanga vandigadzirira kudhara mari yebhazi saka ndakabva ndakwira bhazi kumatopo kwandanga ndiri ndakabva ndakwira bhazi ndichibva kumatopo ndichienda kuBulawayo saka Bulawayo kwacho handina kuzoenda kwavaida kuti ndiende kwacho kwehama dzababa ndakabva ndarowa U10 the very day yacho iyo ndikananga kumuchavezi hospital kugwanda uko ndokwa ndaifungira kuti pamwe ndogona kurapwa saka ndaenda ikoko ndikanorapwa but still vaiedza kundimotivata kana kuti kundivaka kuti ndikwanise kuaccepta status yangu ndandisati ndaaccepta status yangu time yacho iyoyo although ndandakuziva patatanga kutaura mati makanga muchiri jaya mamuri bachura
marora here ndandisati ndarora izvi mazorora izvozvo ndakazorora makakasangana sei nehanzvadzi yangu right nekufamba kwatiri kuita nemaprograms atiri kuita ndakazosangana nemudzimai muno muharare through maprograms ineya kuti ndandakushanda nemaorganization akasiyana-siyana kuno kunew start center kunonzi kunew life pane gurupu rataisanganiswa ipapo tichishare tichigoverana kuti tingararame sei neutachiona hweHIV ndo patakaona mukana wekusangana ipapo right saka nekupresenta kwatinenge chiita ndikati kuti uzotaura nemunhu handiti kunze ukusingazive status yake mostly taitya zviya zvekuti kuspread deliberate infection yekuspreada HIV uchiziva saka waitya kuti unange munhu kana kuti udanane nemunhu usingazive status yake saka taienda kunosangana vane same status muharare munomu ndopataita maprograms edu ndopandakazosangana naye wangu ndikataura naye tikawirirana zvakanaka sisi tatakuzivana kuti tiri musame status zvakatiita kuti tinzwisisane kana vanhu mukasangana muri same status ka munonyatsonzwisisana kuti izvi handifaniri kuzviita kune uyu handifaniri kumustressa just because viral load kana kuti CD4 yake inokanganisika saka ndinofanira kumubata nenzira idzi saka zvakatibatsira kuti tikwanise kuvaka masangana kudaro murume nemukadzi pane rimwe challenges kana matambudziko makambosangana nawo sevanhu vari kurarama neutachiwana ya matambudziko aripo atinosangana nawo especially panyaya dzeutano unoziva kuti kana munhu ari HIV positive yatingati immune system yake inenge iri compromised zvichireva kuti zvirwere zvakati wandei zvinenge zvichingotambira kwauri zvichingouya zvichipera zvichirapwa panotinetsei saka tinenge chiedzawo kumaneja kuti immune system iyayo isadzikire stereki tirambe takasimba saka machallenges aripo inyaya dzenutrition especially ukasawana nutrition yakakwana zvinokukanganisa futi mararamiro ako saka zvinenge zvakuda kuti semurume futi ushandire mhuri yako kana zvamuka zvavakwidzawo maybe zvisina kumira mushe zvinokanganisa kuti ingamu haizouya zvakanaka saka machallenges aripo vanhu vari kurarama neutachiwana even challenge chaiyo yekutora piritsi riya every day it's a challenge but tinoziva kuti ndo zvinotoraramisa saka tinofanira kusimba imi semukwasha makagamuchirwa sei ndira kutirai kuandastenda vanhu dzangu pavakaenda nemi kumhuri kwavo vachiti uyu ndiye mukwasha wangu obviously ndinofunga kuti vakanga vatobudawo pachena kuti mukwasha wenyu munhu ari kuraramachi utachiwana makagamuchirwa sei iko right sezvo ivo vaiziziva vanga vamboita care hanza kana kuti mwana wavo vaiziziva kuti ndo zvaari ivowo time yacho iyoyo handinambosangana nechallenge just because vaitoshuvirawo kuti dai mwana wavo arorwawo nemunhu ane status yakafanana neyake wovakawo saka hazvinambonetsa stereki kumba kwemudzimai wangu vakandigamuchira chaizvo zvinhu zvese zvikafamba mushe up to nhasi vanhu vatinowirirana nevanhu navo stereki iye akagamuchirwa sei muroramo kumba kwedu kumba kwedu ndingati kugamuchirwa kwacho yes akagamuchirwa but sezvo ndambotaura papa kuti ndakura ndisina vabereki saka vanhu vangu vakuita zvekukandirana zviya zvakuti torai mimi vamwe vachirambawo torai mimi vamwe vachirambawo saka life yacho yekumba yanga isina kumira mushe vakazotanga kuzigamuchira nawo vaona kuti munhu iyayo ataifungira kuti achakurumidza kufa neHIV mupenyu ende atoenda pane imwe stage ndopavakatanga kuda kuzigamuchira manje ende nemudzimai wangu vabva vamugamuchirawo zvakanaka ndoziva kuti vakawanda vamwewo chikamu chevanhu vari kurarama neutachiona HIV vanogona kusangana nedambudziko reTB makambosangana naro ya ndakasangana naro dambudziko reTB kusangana kwayo neTB kwandakaita ndekwe mudzimai wangu ndiye akabatwa TB muna 2007 saka ende TB futi time yacho iyoyo yanga isati yakuzivikanwa stereki futi saka zvakatinetsei futiwo ndichiedzawo kunomurapisa ndikati kwekutanga sezvo muchiziva culture yedu isusu vanhu vatema kunoku munhu akarwara tinokurumidza kufungira zvisiriso saka takafungira zvakawandawo futi papa kuti maybe kuroyiwa uku nemarwariro avaiita saka ekungopera mwiri
saka takazomhanya kuenda kumaprofita tikaenda nekune dzimwe n'anga dzanga dziripo ikoko. Saka taiudzwa zvinhu zvakasiyana-siyana zviri kukonzeresa kurwara kwavo, of which vainongedza hama kuti hama yenyu yakadai ndio iri kukonzeresa kuti arware, ende kune mamaprofita futi aizvitaura izvozvo. Saka izvozvo zvakakonzeresa kuti kuve neruvengo pakati pedu isusu nehama dzacho idzodzo dzaitaurwa. Saka hatina kuzokwanisa isusu kuti tivaendere kana kunovanongedza kana kunoita noise navo kuti muri kuita zvakati nezvakati, but zvataida isusu ndezvekuti varapwe vapore. Kana nyaya ichizotaurwa vapora yozotaurwa, but nekufamba kwenguva taimboendawo kukliniki futi. Saka kliniki ndo pavakatiudza kuti aiwa munhu uyu ane masymptoms echirwere cheTB, saka tachikumbira kuti timbomuongorora chirwere cheTB. Then ndo patakavhuma vakaongororwa vakaonekwa kuti vari positive TB, ende vakatanga kupiwa treatment yacho vakarapwa. Yanga iri 9 months kana ndisingakanganisi, ende yanga ine mishonga yakawandisa stereki. Mapirisi eTB kudhara waipiwa kana 13 chaiwo. Saka airwadza kunwa, wairwadziwawo futi kunwa kwacho. Sometimes vachimboda kuramba kunwa kuti mapirisi akawanda anondikanganisa, but takaramba chivapusha, vakanwa kosi yavo kusvika vapedza, vakaita right. Ndo patakazoona kuti tainyebero nedzin'anga. Saka izvezvi pane basa ramuri kuita readvocacy. Chikwata ichi chinonzi chakatanga rini ende mabasa achiri kuita ndeapi, uye zvakare chiri kushanda nevanhu vakaita sei? Alright, ndisati ndapindura ipapo ndakutaura kuti ndataura zvamai inini wacho yakazondibata 2017 manje, but payakazondibata TB ruzivo rwanga ndandanaro just because ndakaona masymptoms acho kune mukadzi wangu, mba ndazomaona futi ndiwo waripo kwandiri. Saka ndibva ndaenda kliniki ndichinorapwa nemakararwa iyeyo. Saka vakanditora makararwa, mba ndadzoka after 2 days vatora maresults angu akaratidza kuti niniwo ndapositive TB. Saka ndakakwanisa kurapwa, asi kurapwa kwemanje kwaanani. Taipiwa mapirisi 4 chete. Saka plus period yacho duration yacho 6 months haisiri 9 months senguva yakarapwa mukadzi wangu. Saka ndakakurumidza kupikawo ndikati right. Saka ndochiuya pane pamibvunzo yenyu. After that ndarapwa TB, zvamuropa zviya zveadvocacy yeTB neHIV, ndakaona zvakakodzera kuti ndikwanise kubatsira vamwe vanhu, ndichitanga necounseling kuHIV then nekuTB kwacho. Saka ndine maorganization andiri kushanda nawo, but on a voluntary basis, that is Stop TB Partnership, inonzi iyo Jointed Hands Welfare Organization. Ndakatorwa nasisi vanonzi Melody Mukundwi, ndo vakandiona kukliniki ikoko nyati vanombofamba maclinics, vakaona kuti munhu ane chido chekuramba achidzidzisa vamwe wake kuti vagare sei kana kuti vararame sei vasabate utachiona hweHIV kana kuti hwetuberculosis. Saka ndo vandinomboshanda navo. Hapana paStop TB Partnership vanenge vasina muripo chaiwo kuti ndinobhadharwa, but inyaya yekuti maybe vandidedza kuti enda kuworkshop unoita zvakati, ndowana ipapo panenge ndawana kuworkshop. Saka ndo zvandiri kuita. Then neZimtech, Zimtech ndinombobata nayo ndichidzidzisa zveTPT. TPT is TB preventive therapy, mishonga yekudzivirira TB, yandikati yekuderedza mikana yekuti usabatwe neTB. Saka ndo imwe yandiri kudzidzisa ndiri mukliniki. Ndinombotenderera sometimes ndoenda kune mama clinics, but clinic yandinenge ndiri based stereki ndiri kuRujeko clinic kudzivirira seko. Imimi ndimuri muadvocacy mukomasteni. Pane here vamwe vanomboya kwamuri vachitivo ndakarapwa nemishonga yechivanhu, HIV yangu hapasisina, kana kuti TB yangu hapasisina, kana kuti kudyirwa mari chete? Varipo vanhu vanotaura izvozvo. Kune chimwe chinhu chandakaongorora especially kuHIV, vanhu vanofanira kuita careful panyaya yeHIV. Pane pamwe pekuti viral load inenge yasuppressed kana kuti inenge yatsindirirwa stereki nema-ARVs, anditi kana yatsindirirwa stereki ya viral load yako below maybe 50 copies, ukanotestwa izvozvi unobuda uri negative nerapid test yatinoshandisa yekutesta apa, unobuda negative, anditi watestwa ipapo. But azireve kuti unenge uri negative, inyaya yekuti utachiona hwayo unenge wanyanyotsindirirwa nemapirisi stereki yatinoti viral load inenge yasuppressed, anditi
saka iri dangerous yaya unoenda kuchechi kana kuti kudzin'anga vokudza kuti pamwe kumaprofita still vokudza kuti takunamatira wa negative iwewe nenyaya kuti viral load yakagara iri suppressed unotestwa waonekwa uri negative for sure azviroi kuti unenge uri negative chinenge chiripo chirwere but chinenge suppresswa sterek once wangosiya mushonga waudzwa kuti wa negative pachinozotanga kusimuka chirwere chiya chikakubata papa vanogona kuitika iyaya tinoti drug resistance kana wakuzoda kuutanga futi ende ndo pari kuperera vanhu vakawanda ipapo pekudefaulta pekusiya mushonga vaudzwa kuzin'anga kana kuti kumaprofita kuti wa negative kana kuti takunamatira wapora wa negative siya mishonga haisiwe once wangosiya mushonga ikakudzokerera futi zvinonetsa kuti uzorapwa nemapirisi atinawo mafirst line aya kana second line atinawo iya inonetsa izvozvi nyato once viral load yako yaramba iri pamusoro sterek unoitwa tinoti enhanced adherence counseling for 3 months ikaramba iri pamusoro wakuchinjwa kubva kufirst line iyo yagara ichiwanikwa muzvipatara zvese wakuendeswa second line inonetsa pakuti kuwanikwa kwayo sometimes inomboshota inonetsa kwani sometimes inouya combination yacho sometimes ine 2 madrugs kana kuti 3 madrugs inokwanisa kuya yakashota mamwe kune 1 drug chete mamwe wacho asipo saka zvinoreva kuti wakufanira kuenda kunotenga kufamasi kwacho anodhura ndofunga not less than 20 US kagaba 1 ke 1 month saka ukashaya 2 zvatino zvinenge wakunobudisa 40 US every month saka zvinorwadza munhu ngaagara ari pafirst line amaintaine first line iyoyo than kuzosiya mushonga uzoendeswa kusecond line ende zvinonetsa sterek drug resistance iya ikakuramba futi second line iyoyo unoenda kupi third line yacho hakuna iri ngowanikwa chete kuprivate chete one inonzi Newlands clinic asi kumaprivate hospital kumapublic hospitals kwese hakuna handiikumba kwatinofambawo kazhinji vanhu tinozati zvinezvi tasvika palevel yekuti vanhu vakutojoka nevanhu vari kurarama neutachiwana hweHIV kana kungangaperi pamuchato kana paripo totonzi aiwa tangai kupa vemapiritsi ava kudya ndimona vanhu vachitoseka nezvazvo asi kunenge kuri tasi kukurudzirana handii at a family level mumarriage anofungidzisa mumwe kuti yanguva yemapiritsi ndiani kana kuti iwe izvo hatifanira kunge tichidya izvi ndiani chingotitorai mumhuri menyu mimi Stanley and wife kuti munozvifambisa sei okay iri ndingati ibasa remunhu wese rekuyeuchidzana kudhara taimboita zvealamu yefoni alamu taiseta alamu foni ikangoringa 8 o'clock ndobo time nguva yatinona mapirisi edu usiku ikangoringa foni tobva taziva kuti nguva yedu yakwana but mazuva ano tinongobata nguva even paTV kana chiona TV tikaona pakutanga news hour toziva kuti nguva dzedu dzedze dzakwana ibasa remunhu wese pangu nemudzimai wangu kuti tiyeuchidzana kuti nguva yakwana pane vati kazhinji tinoziva kuti varume mukadzi akasangana dambudziko rekurwara varume vanonosiya mudzimai kana kumusha kwavo kuti inini izvi ndazvitadza imimi pamukadzi wenyu paakarwara nechirwere cheTB dambudziko iroro makarisimudza sei kuitira kune vamwe varume zvakare vanokurumidza kuneta muvape dzidziso chinhu chekutanga kana tichidanana kana kuti tichiroorana isusu pane shoko ratinotaura kuti ndichava newe munhamo nemumatambudziko kana mukusvika murufu saka that principle ukaramba uinayo hazvikunetse ende iyo stage iyoyo for sure kune vanhu vakawanda vari kuponjera ipapo vari kuitadza vakawanda mupartner yake ikarwara iye anotiza just because anenge ane pfungwa dziya kuti handidi kuti afire mumaoko mangu handiti saka vakawanda vanotiza but inini handinambotiza ndo pandakawana simba manje rekuti ndimupe support yekuti akwanise kurapwa kuitira mwana wedu akwanise kuchengeteka zvakanaka saka nenyaya yemwana futi wandaifunga yaya kuti mai wake vakaenda inini ndichazonetsa kuti ndimuchengete just because anga ari mudiki saka zvakandipa futi simba iroro rekuti ndiedze kuvabatsira nenzira dzese saka ndakatraya kuenda kuzin'anga kwataita kuya kwakuri kuedza kuti maybe munhu angarapwe wopora muchirarama neutachiwana hweHIV mukunasema pane here zvatingati zvakukanganisai kuita mukati meupenyu hwenyu kune vamwe vanotora being positive the end of the world but imimi 17 years tingati pane here chamakatadza kuita chamaida kuita asi kuti muri kurarama neutachiwana hamuna kuzviita ndikati mazuva ekutanga chaizvo especially pandakatestwa papaya
nerunongedzo kana kuti nestigma yandaiwana especially kubasa kumabhasikoro kwandataura kuya kwe zvakandiita kuti ndizopedzera ndasiya basa just because kuwirirana kwangu nevandaishanda navo kwangu sisina kumira mushe ndainongedzwa zvisingaite zvekuti ndandakufila out of place saka one zvakandikanganisira ndakaruza basa basa racho ndakasiya inini just because ndandaona kuti handingararame panapa ndichagara ndichistress then zvobva zvandikanganisa utano hwangu ndakabva ndasiya ndikagara ndo chinhu chekutanga zvakandikanganisira basa rangu then potential chaiyo yandandinayo before that ndisati ndatestwa chaiyo wandaitarisira kuti ndichasvika nenyaya dzemabasa idzi pfungwa dzese dzakabva ndadzirasa ndakuona kunge hapasina pandinoenda just because time yacho iyoyo taiziva isusu kuti munhu akabatawo HIV positive haasisina makore akawanda anenge akumirira rufu ndo zvataiziva saka kuti ndichiita zvinhu zvandaitarisira especially art ndandiri artist ndaidrowa chaizvo ndishandisa mapendi ndishandisa zvinhu zvakasiyana siyana ndabva ndasiyana nazvo ndakufunga kuti hapana pandinoenda saka zvakandikanganisa stereki ndakazotanga kupika hangu later on after makore ndaona kuti ndadzidza futi zvakawanda kuti tinogona kurarama upenyu hwakanaka chaizvo hwakafanana neupenyu hunorarama nevanhu vari negative as long as ukaita good adherence kumishonga yako unopiwa unorarama upenyu chaiwo ndakudzidzira machirombyana kuchechi nekudzinanga chii chinozosvika pakuti munhu ave nefaith nebelief yekuti ndapora handisisina utachiwana hweHIV ndimunomboshanda nawo vanomboti fota vamboudzwa izvozvo vozodzoka chii chinonyanywa pusha kuti vasvike pakuti aiwa zvechokwadi ndaita se ndarapwa muchiita samatauriro amaita ekuti viral load yako inenge yaita se yasvika pane imwe level saka inenge virus yako inenge yari undetected faith yekuti munhu azokuti aiwa mapirizi ndasiya totoona vamwe pamwe achitorasa kana ari patv donzi rasa mapirizi chii chinokonzera izvozvo chandiri kuona inini pavanhu vedu vanonyanya da kunamata munhu stereki kana kuti kutrusta munhu stereki especially mafundisi vanapapa varipo mazuva ano vanotrustwa zvisingaiti kumachechi zvekuti zvaanenge ataura vanhu ndo zvavanoita vanofunga kuti amene kuti ndingati vanenge vakutora munhu uya kumuita kunge mwari kuti zvaanenge ataura ndizvo chinenge chitori chokwadi saka vanonyanya kuisa trust yavo stereki kana kuti faith yavo stereki kune munhu of which zvinenge zvisirizo ende ini ndobhiliva kuti zvirwere zvakafanana naHIV zviya vana chiremba chete vakakuisa pamushonga ndo vane mvumo kana kuti vane kodzero vane simba rekukubvisa futi pamushonga otherwise kana vasina kukubvisa pamushonga unofanira kuramba uri pamushonga advice yamungape kuvanhu angave macouples kana kuti angave munhu one ari kurarama neutachiwana hweHIV ndeyekuti chii chinopedza program yedu right advice yandoda kupa inini kune makapu ndeyekuti kana mumwe wako maybe mamuchigara muri negative abatwa ari HIV positive mupe support chekutanga enda newe munotestwa mese munoonekwa pane zvinoitika zvekuti mukadzi anogona kubuda ari negative murume positive kana kuti murume negative mukadzi positive yatinoti discorded couple yaye saka unofanira kusapota mumwe wako haufaniri kumusiya just because iye asangana nestatus yakafana neiyoyo panoda sapoti womukurudzira kunwa mishonga yake zvakanaka nenguva uchicontrol adherence yake ogara naye zvakanaka omupa rudo anenge akuda rudo ipapo ngaasafire zviya zvekuti nini kana kuti wakugara uchimabhuza uchimutuka nezvestatus yako kuti ndosaka wakadai status yeHIV inogona kuwira chero ani kodai wanga uri iwewe wabatwa uri positive iye ari negative waespecta kuti akubate sei saka unofanira kumubata zvakanaka and then ndochiti ku-TB mostly chandiri kuda kuadvisa ndechekuti kukurumidza kunoongororwa as soon as waona one of the symptoms ze-TB ndingamataure mbichana masymptoms ze-TB kukosora anditi mazuva ano takuti any duration kudhara taimboti wakosora mazuva akati but izvo takuti wangokosora chete then kuluza weight ma-night body sweats anditi kudikitira usiku kuya and then kuluza appetite ukaona masymptoms iwawo kana one yacho enda unoongororwa then worapwa nguva iripo TB kana yabatwa nguva iripo warapwa nguva iripo inopera ende chatinoziva ndechekuti TB inorapika makambosvika here kana panguva yamakati noziva kuti muchiri mukomana kana izvinzi mabhazera vanhu vanenge vakaungana vachitaura nyaya dzavo muchibva uko monyatsoona kuti vanhu
vanogona vanga vachivata nezvavo pamunosvika bva vatizi zvokuti vabva vanyarara sokuti andosvika kuti munotomboti dai ndaziva hangu ndisina kuuya panapa makambosangana here nezvo zvakaita sezvo izvo zvaindinetsa manje mazuva ekutanga izvozvo ndaizoona ndati stigma ndakasangana nayo chaizvo even kumhuri chaiyo vaikwanisa kutaura kutaura uchizoona kuti vanhu ava vari kundinyaya zvaindinetsa time yacho iyoyo but izvozvi chandingada kutaura wedhera ndingada kushandisa ndiri kuti taamagogodera nyange vanhu vakataura vakaita sei handina kana basa nazvo nenichiziva kuti munhu anogona kuti ari kukutaura iye haana kutestwa pamwe iye atori HIV positive abva tokuwara asingazizivi saka mazuva ano ndiri kutokurudzira vamwe nditodzidzisa vamwe kuti mukaona mukasangana nemasituations akafanana neaya munofanira kumamaneja nenzira ishi panogona mukoma Stanley paine vamwe vari kuona program yezvinezvi vachine madoubts kana kuti vari kuda advice rubatsiro makasununguka here kutaura phone number yenyu zvako kufonirai vachibva vataura nemi direct vanenge vachida maadvice whether ndezveTB kana kuti ndezveHIV vanogona kundibata inini pafone number dzangu dzinoti 0774 098 990 0774 098 990 kana kuti email address yangu inoti iyo stanleysibanda299@gmail.com ndo pandinobatika ipapo. Tinotenda mukoma Stanley machigogodera taamagogodera ende pane imwe kurudziro yandakanga wana futi kuvanhu vari kurarama nehutachiwana tane mishonga minyowani yekudzivirira TB just because ndingati chiri kuuraya vanhu mazuva ano chiri kuuraya vanhu kana vabatwa HIV positive haisi HIV haisi AIDS haiurayi HIV haiurayi chiri kuuraya vanhu ndeatinoti ma-opportunistic infections saka TB ndo opportunistic infection iri kuuraya vanhu vakawanda iyocho ndo biggest opportunistic infection iri kuuraya vanhu saka tane mishonga yekudzivirira TB yatinoti TB preventive therapy TBT saka toda kuti vanhu vese vari pamushonga weart vaende kunopiwa mishonga iyoyo kana ukasvika kuclinic vakasakupa mishonga iyoyo ita kurequesta kumanesi kuti ndikumbire mishonga yekudzivirira TB inotibatsira kuti uderedze mukana yekubatwa neTB saka mishonga iyoyo yaimbopiwa iri INH yanga iri 6 months uchipiwa 1 pazuva for 6 months but zvakaonekwa zviya kuti dzinokonzeresa iya yatinoti pill burden anenge akawandisa mapiritsi saka wakauya ya 3 HP manje fuichi unenge uchipiwa 1 piritsi pasondo zvichireva kuti mapiritsi aunopiwa 12 for 3 months saka izvo waright mishonga iyoyo hauna kana maside effects akati wandei wekutanga uya taisangana nemaside effects akafanana nechiveve but iyi manje 3 HP yatinayo iyi asati aripota any maside effects so far saka vanhu vanofanira kunotora mishonga iyoyo kana kuti tono requesta clinic vanotorera mishonga kuti ndipei mishonga yekudzivirira TB tidzivirire TB tinotenda mukoma Stanley tichasangana mune zvimwe zvirongwa ndinovimba kuti vamwe vachakufonirai musazorohwa nehana makuti phone number dzangu iwo vadzawana kupi madzitaura vanokufoniraiwo vamwe vanenge vachida kuita sei vachida kushanda nemi kuitirawo kuti mubatsirewo hama neshamwari kunze uku dzinenge dziri musame situation nemi ndatenda ndaasununguka chero nguva vanondifonera ngavasununguke kundifonera sunungukai kundifonera chero nguva muchibvunza zvamunenge muchida kubvunza nezveHIV nezveTB ndiripo kukubatsirai pane zvandinenge ndakwanisa kukubatsirai.